Ukanga usina mari unotomboende koshandira kumunda nyaya yako izopinda. Kana uine mari kumafambisira acho. Zvino mazuva ano amuchade kotsikitsira kama kungoite zvemadhani. Saka muine mari, musina mari tombochaendera kungote mateme zvemakwenzi mumunda. Icho zono kudii kutogenya. Ndocho vanhu tanga tiripo musanyeperwa. Hazvina kutarirwa panapa. Ndakakura zviri baba mukuru wangu ini nabara baba wangu wakatonga 45 years ndichitonga ndichizviona tisati ndanyatsokuziva maningi. Saka ndakagara nazo musoro hakusiri kuti pisana ndiri mutemoi uchiara ndiro mutemoi wedare zvinofanira kuti zviitwe. Kana musina zvakadaro anongoti ndabate huku. Kana usina enda bate mbudzi. Hapana hamuzviziri. Hapana kaita kunyanya kwa kunenyi. Usazoganya wale kana ndasangana mudai. Yeah, very good. Yeah, that is it. Itai. Ngima kwani gazai. Bori kapekete. Ore. Pakaite murora wangu wakarwara. Ukadzwe mwana wangu. Uri mwana wepagadzai. Wanga uri Joni ndoko wakandorwarira. Wanga wachirwara kuti. Vaitogara hake ikweyo. Hauzi kutomboya uye kumushanda. Aigara Joni. Ehe. Murume wacho. Mwana wanyi akarwara. Ndiye wakarwara mwana wagadzai. Wakarwara wagadzai. Ehe. Wadaro ziya muna November muno. Mwana wati ndaitoti amunouya rini kuye kuChristmas. Ndanzi mai murora uno uri kurwara. Wazwi kurwara kwacho kunoshuka kunoite kunga mhepo. Kune mhepo dziri kungotaura pauri ipapo. Inini kwakwana chiti navabachi ndozvataure mwana wati ndouya sei mubhazi kwabva taenda patakaenda kwakopuwawo miziki kwakubva munhu wacho wataura naiye wacho patakaenda kouya wakati onai zvamungaitawo kuti tione kufambe munzira kwabva tachienda ehe kwakubva wachitaure paodhiyo muprofita wacho uno ite kuti zvakati zvinodzikama muone kusvika uno kwakubva waitawo saizvozvo kwakutokwirawo bhazi kwakuzvaani nemunhu wako uya auya zviya ouya oende kotaura kunana baba acho ndakataende koagashira pabhazi oende kotaura kunana baba acho ndototi imi hazvichadi kuti muwande musati mataura kuna abereki acho anokuti avati azivawo kuti mwana wawo wauya asi unodii unorwara wabva atoenda nababa acho naye murume wacho kwakundotaura hazii zvaakatongera naikweyo ripisana ikweyo uchide kufamba nesusu tipe $100. Mwana wati ndakadii ndakabvisa zvakanaka zvino zvazvinongoita kuti muone kuhambidzana naabereki angovenyupe mwana wacho kwakubva achizofamba ese nana baba acho zvaaibva ikweyo zvacho handina kunga ndakazonzwa kuti zvabude zvakati zvaingozi kuaibatwe mhepo dzaibatwa dzikumusha kwacho kumusha kwanhagadzai kwacho dzimwe dzaibatwawo dzepana mashava. Hino zvozwini akati ati habe yapo pane muprofita yako unozvipedza zvakanaka endai maumutora pane kuti munhu utambudzike. Mwana wati maina handina mari kamari kandaiya nako kakatopera kufamba kwataiita ndindaipedza ana baba nodini zvese ndini ndikati tode kuti munhu upone saka mari yangu endaiya nayo ndikati mari
ndaenda iyi murume wacho ari padhuze muruma wangu airwara wacho ari padhuze apeno uri kunana baba acho ari padhuze hatizvizivi kuti wakadzoka saka ndichiti ngoti wayapana baba ako wayapana baba ako kurwara kuno kwawaita paakangobve kofambayo wangondori pana baba ako auyazvo wondotora muprofita wawo ouya naye pamupako ndakade kumhorosa mhoro iyi akana wakandidaira akaramba undidaira pamwe kuda chiga chakaizwa hacho tende tagara taungana ngazviizwe oita zviro zvavozvo ozwi yepana mashawa nyika maoko mumvura onyika yese pamashawa acho nandina kunyika hangu tagara murwere ngauya ugare pakati apo wabva wandogare pakati paya muprofita uya unamatira hake mhepo iya pane mwana wawo uya pane mwana wawa muroora wanguwo ohake mhepo ndiwani mhepo yati ndini ndarapa saka pano waurirei andauya pano ngoti ndakaurawo ngemukadzi wemumusha muno ndiye wakandiuraya muyambo aripo ere uchitaureni ndikati aiwa ndiri pano ndimi makandiuraya makape mukadzi wangu mushonga wekuti ndife ndikati inini here akati eya ndikati mukadzi wako here wakakutaura kuti ndakapiwa mushonga ngemwana wakabhekete ipopa iyo wacho wangu wasingatoziva kuti ndiri mwana wakwana wakangoti muyamba ngemukadzi wokwamashawa akati eya ndo maonero andakazviita asi mashura unondishurira ndakangoti asi mashura hawo kani aunondiitira ngoti danyana mai yai yako airwarawo mai haasi kuzopedzawo vhiki sara paubva atoenda ndakangoti mashura ndakangofamba nemukadzi wako sinzi kana kuti rwangu runo rutsoka wakamuroonawo ere pamusha pako wokuti wanyanya kushamwaridzana nemukadzi wangu ina ndine chandotomboziya ndiweni kana kuti iwowo wakamboreketa nenini here sinzi wakambotaurawo nenini kupindirana nemunhu vhuri racho rahapa vhuri rahapa ati ndo zvandaona izvozvo kuti ndimakape mukadzi yaikunangai kuti munozviziva ka aitaura nemi kuti munozviziva zvitaitika iye wacho wakati zvendimakape mukadzi wangu mushonga ndikati nanditombozvizivi zvaunonditaurira utomboti saka paritode witinesi mukadzi wangu wacho uripi ava varume acho oti hatizivi kwauri mukadzi wacho ndokuti muone kubude nezviri oti hatimuzivi mukadzi wacho kwaunogara asi anomuziva kumba kwako uri kumba kwako inini kwakubva ndachema ipapo ndakachema imi asi mashura hawo kati andina chandinotomboziya kuti ndakamboreketa nemurume womashokowo kana kuti ndakambozi handina achitoni akazoite kuti uyu amutendianani zvakabva zviruvu kana zvakabve kunini ndiwo akauya iwana vakauya naye here kana kuti akauya ese nemuprofita mira ipo akauya akatowanda kuma-15 andomafambira neitoye tauraitizvo uri kubvumirana zvere handisati ndapedza handisati ndapedza zvadaro zviya iyo bvuri racho roti saka ndoenda papi ii ndoti aivasa handiti wati ndinda pakuuraya chiuye pendiri ibve pamurooro wangu uye pendiri ndinda kakuurayazvo iyo oti handiendi ndinodzoke pamwana wangu kuti mwana wamwana wacho iwo baba acho aimukapo ndikati ai ukadzoke pamwana wamwana wako wagonei hapana chawagona uya pendiri ndindakakuuraya ugari pendiri pano ati handidi aiwo auti saka iwo unoro kuti bvuriro ridzokapo sumuka wendi kotore chekuti iwo tsirirwe indoti imikana munoti
wotsirirwepo ina handizvizivi handingozvizivi kana zuva rimwe mashoko ari kureketwa zvitori zvitsva kwendiri asi handakatombozviona asi inzi mupenyu wangu ndingatsvake mushonga ndirin'anga here yangu mhatso ndamba ikona ndingakona kugadzira yomwe munhu ati ndizvo zviri kwendi sumukai wowe iye gadzai nani apedu akati sumuka uende kotore ngore wodzirirwepo ine ndingakusazviziva zvaasanangozviita pakusumuka kwakotore 5 rand yangu ndikuzivaikuibata nyaya makakwana here kumba kwenyu kuuya kumai makakwana mugaro ndouyu ndiana wenyu ndimai uiminu yanzazi ndiokundiaro orai aisati yapera chauramiraiiai ndinotondibvere nhorondo dzacho dzese bvuri yapakubvarati kana ndichikunyepera famba neanhu enda waripota kwamangara kwanomangara wanyaende mubhohera wanyaende mubhikita kana kwakuryanga enda wamangara mufambidzane navo iwava tension fambai nemukadzi muchenesane naye kana wabatwa unomuripira imimiwo mukabatwa munomuripira ndini ndamuparire mhosva inini baba yenyu ndokutaura kwaakaita ndini ndamuparire mhosva kana iri mhosva inatomuparira fambai nemukadzi womuchenesane naye ndo chakazoita kuti ndisumuke ndiende maguryanga pakoise nyaya yangu umo mambomira here pakuramba iri tsviki ipapo mambomira emunhu zvakwana here zvimunotaura ndozvandikupedzisa ndozvandikupedzisa ramba iri tsviki ipapo oraiti mimi mbovirei ipapo guriyaru wakaita mira seinya wakaigashira wakazvezvasi ndashowa vakauya saizvozvo vauya takasvike pachinhanho chokuti vafambe hongu wakanga uri kuiri paifambiwa right kufamba havana kuzofamba hongu nanhasi ndo pakaite kuti nyaya ibvoko iye kunochangamira ngokuti wasaizokwanisa kufamba vari vegai pasina mupurisa ndizvozvo ndiro basa renyu imimi ndizvozvo havagoni kuzofamba imimi musiripo chokwadi iwaipo kuitira remangwana sezvaitika izvozvizvi nozonga tichizotiumbo kubva kuneni nekubva kwavari gadzai mabvumirana zvere zvekutaura hapana kana akarwara kurwara kuripo hamuna kupira mwambofamba kurwara kwaita hamuna ndinode kuti nditsananguriro akafamba ega mira izvi musakurai ndati hamuna kubvira mwambofamba henyu pachenyu ikoko hamuna pindembiri nyaya iri kubve kudai mwana warwara awari uri joni zvawakabhuya zveshuwa wauya akatorana mwamuna weiwowa nemwana wemwana wangu mwana wemwana wangu iyo wairwara airwara mwana wai mwana wemwana ndiyo wairwara uchochifambidzana newangu mwana une mwana wairwara nemwamuna waro ndo akafamba ini baba ndanga ndisiripi ndisiripo zvavo apedza kufamba kwavo handizii mafambiro iko nokuzwana kwavo nokuitirana kwavo handizii right vachizoti mwamuna wavo woti ndinode kuti ndibvise mhepo vari vega wangu mwana nemwamuna wavo tode kuti ndibvise mhepo imi mana baba acho muripo ndibvise mhepo iyo zvakanaka vari vega ndakazobva wangu mwana ini wondifonera baba
chinodiwa kumupanga mangwani pakanaka here zvakazano kune mhepo inoda kubviswa ikoko kupanga saka munofanirwa kuva munonga muripo zvechokwadi ndakamupawo ini ndikatungamidzana nevana pakuenda iko takatogara ngekusaidida takapuwe macheya ikoko tapuwe macheya edu ikoko right mwamuna wavo chaiye ndiyo wakaenda kotora chiremba wega avaikona kuti nomwe isu taita akatogara so wakaenda kotora wega chiremba wako wauya nachiremba wakwe isusu tochozi chiuyai pakati pemusha wavo nemwamuna chiuyai pakati apo isusu takauya zvikazi chikombaidai takagarawo seizvozvo tagara chiremba wako wauya wakati cherai mvura waiya naye cherai mvura ndipei munyu gezai maoko kutaura mwamuna wavo nemhuri yavo kogeza pakuchiti murwere uya kwakuzi chibva apa uye kugari padare rayo wanga wakamboti dii ndobva wakatanga kuda kudini kuda kumuka chiremba uya wakabva chiremba uya manje wakabva nemwamuna wavo ndiyo wakauya asi chaitoi pamushaka avo kwete penyu mwamuna wavo waichiona uyu murora right mhepo iya iyo wotanga kuda kutomuka chiremba uya pakuye kodi kohake mhepo iyai wahake mhepo iyai ndo payakachizotaura kuti ndini ndarama amuka uyu wacha pakumuka kwangu watoita payapaya weda uzi kutaura wakandotorwe mhepo yacho zvikazi chibva chienda kugara pakutoenda kogara chiremba uya ndiyo wanga wachitaura usandipedzereko hakuna chiremba anofanira kumuka kudaro no anomuka anofanira kubva sambwe pakati pedzimba dzenyini saka chiremba iyo ndiyo kamuka manje wochi ndiyo kachizopu ndiye aitaura ndiyo kachizopu mhava amai matinyi pakutangera matinyi pakutanga chiremba pana chiremba chizuva mutata akabveyo ese nana baba acho ina chiremba kawepo nemukwango akabve paumba pachiremba uno nemukwango nemukwango wavo iye mumashawa ipa murukuza zvirikutaurira muri kubata here nyaya pana zvesoko here kana kuti pana angati apo ndapaswa ndekupapindura right taura izvo ndinoona kuti mazwire endinoita chiremba neaya akanga akatopedzerana kutanga chiremba wakaenda koshopere zviro zvaakataurira ndewacho pane maguru mairi pane mabhuku mairi mauye pendanga ndataura taura inyasa kutaura mairi bhuku rokutanga handiti rakaenda kuna chiremba rechipfumu racho rakazoenda kotora chiremba rakanga ratofita kudhara wakatora chiremba ndiani wakatora chiremba ndiani mani anga ari pamwepo wakatora chiremba ndiani auya pamba agara umashawa ndiyo akachizoenda kodaidza asi akabve zuro ese mashawa ndiani murume wenini ndiyo wakatora chiremba ndikati mima mai andinzera musaite zvekunga kutsara-tsara itaurai kuti murume wangu ngoumwe murume wangu kamwanga musikataurimukwambo wawoswa wadachimukwambo wavo hatizivi kuti mukwambo ndiyanikowana chai murume wangu ndiye mashawa murume wenyu kazitizo ndazviri kutsvaga uyai makakwana padare mwati makakwana mwanyepa isitoti takakwana ngokuti inini ndakasunga ndagadzai mashawa apana hatitombi nyaya isina kukwana ndakasunga akandipumha ini saka mashaka aipereka ngokuti mashaha apo
Paka ndipe ngore bana babangu ayapo. Ani papa sina. Mautonga. Ah. Akutonga Mira ikidumbisa hivi. Pamusoro Changamire. Ndinovimba kuti vhiki rapera riya ratiri pano. Ndikati hongu vari kutaura kuti vakagadzai. Asi nhau inei mashawa ari kumusiya. Yes. Great. Ari kumusiya. Ichazondoda mashawa. Ndakazvitaura. Mamusiya futi mashawa. Masiya mechiyeye utaenda kururama. pamusoro Changamire. Unosunga tisu ere mashawa. Kawatepa gadzai ndio anomuda. Izvo zvikuitaura. Samoni kana richire kudini rinotakukuya makadini mwakakwana. Isusu hatina Samoni, isusu tisa kwa kulipota. Right. Akapoe Samoni ngawa. That's okay. Saka isusu tode kuti muye. Ndio ari kuchema mashawa awo. Tode kuti muye mwakakwana. Ndio ari kuchema mashawa. Pamusoro Changamire. Zvofunga zvamanzoredzerwa zvaitika. Mashawa ako yakwa Brigade. Zvikanzi mwana wanyu wabike mbodza. Saka isusuwo wekwa Brigade tabvunzawo mabikire embodza. Mashawa akatsanangurawo matsananguriro akadini awakaita. Isusu kwakuchiremerwa ndipo kuti mwana wadu wapuwe ngore ine mudzimu wetisingazivi. Zvino isusu kuti tiyamurwewo pangore iyi todini ndo chakaita kuti tizoti tiende kwaGuryanga kuti tibatsirewo panyaya yengore iyi. Tionewo kuti ngore yakapuwa mwana wakwaBhegedhe tione kuonesana pamwepo newekwaGadzai. Ndo saka maona isusu takaende kwaBhegedhe. Isusu hatisisina nidhe kutsvaga mashawa nokuti mashawa kwayo akature mwana wakwaBhegedhe kuti mwana wamwe wabike chi wabike mbodza. Saka isusu tasiya mashawa kunze. Makupana anotava kuti hamuna kukwana. Makupana arikutaura kuti hamuna kukwana. Hatigoni kusundidza nyaya kudai. Toda nyaya inonga iri on the table. Totaurirana nekubvunzana. Taurana nekubvunzana. Vanhu vakadini vakakwana. Tikaigura panapa uyo asipo apa ndi makandise mudishi. Makandikazike mudishi. Saka toda kuti anga aripo. Awo ngawakwane imini kwanai. This thing, yona. Unofanira kuti pano. Hatiguri